Mbotaura nyaya yaSaruwaka. Yes, tauraini nibaba Tinzoti. Zvakamira sei? Saruwaka kana ari organizer wamaprotest, imbozvibvunzai kuti Saruwaka akabuda sei kuZimbabwe. Mm. Vamwe vose vakasungwa. Saruwaka anotungamirira magurupu akawanda ari against zvigananda. KuZimbabwe kuya ukakuenda tongoti dai Saruwaka aka ari mugenuine sezvazviri nyoka yamabhunu. Munofunga here kuti Saruwaka aibuda muZimbabwe wodzoka South Africa? Zvimwe zvinhu hatimboitai vanhu vari genuine. Saruwaka anoshanda nani anomuprotect? Because handisi kunyatsa kunzwisisa kuti vamwe vanhu vazhinji vatoziva vanotaura pasocial media against zvigananda vakasungwa, asi Saruwaka wotobuda muZimbabwe achidzoka. KuZimbabwe hakuitiki chinhu chakadaro. Saka zvimwe zvezvinhu vanhu vanofanirwa kunge vari vanhu vanonyatsokufunga kuti panodaidzirwa dhemo, isusu anombotiendesa kudhemo ndiani? Because of course Saruwaka akanga ari paground. Ari paground Saruwaka akatora mavhidhiyo navanhu vakati wandei ari paground achivaisa pasocial media. But vamwe vanhu vaakaisa pasocial media vakasungwa. Iye akatadza kusungwa nei ari iye akanga ari komanda mukuru abva kuSouth Africa akamiririra hamheno waakamiririra? Saka moona kuti ndakateerera conversation yamakaita naye achiti kwaiko inini ndakangozofonerwa nevakomana zvichinzi tava kukubvisa ipapo udzokere. Zimbabwean intelligence yobva yatadza kumusunga kana pabhodha, iyo ichisunga vanhu vakanga vaenda kumaprotest, yotadza kusunga munhu waitaura as a voice of command, aitaura kuti tiri kumirira command, aitaura kuti tiri kutoenda mberi nechingungundengu, tiri kuita sei, yotadza kumusunga chero nepabhodha. Hai, vakomana Saruwaka asasungisa vanhu achiziva iye kuti une maconnection muZANU-PF. Because Saruwaka hangambokuudzii kuti akafonerwa nemunhu akati ndiri kutumira mota kuti izokutora ubaye uinde kuSouth Africa asingazivi kuti munhu wacho ndiani, kuti iye ndiye ani. Hai, DJ Holly, ngatimbofungisisai chaizvo chaizvo. Saruwaka dai pamwe akambodovharirwa zve24 hours, noti kuti unotadza chero kusungwa, unomhanyisiwa kubudisiwa muZimbabwe. Zvinoreva kuti kushanda kwatete tichiita kana tichishanda tichida kusunungura nyika kubva mumavoko ezvigananda, tiri kudoshanda nechimwe chigananda. Saruwaka anotoshandisiwa nevamwe vanhu veZANU-PF vakadokura zvokutodarika vamwe zvatisingadofungidziri. Ende nyaya yekunzi nyoka yemabhunu akasungisiwa naSaruwaka, ini ndoibvuma. Iyo zvoda kuibvuma man. Because kana Saruwaka akakwanisa
kusungisa vanhu vaifamba navo kudemonstration, iye achisara ari mukati muZimbabwe, aizotadza sei kusungisa nyoka yemabhunu? Anotadza sei kusungisa nyoka yemabhunu? Saruwaka handifungi kuti unoda kuteererwa futi, because semumunhu wake iyeye akamuunza kuno kuSouth Africa, akamubvisa kuZimbabwe achimuunza kuno kuSouth Africa. Kana ari munhu ari musystem, ndiye semumunhu kaanofanirwa kungonobvisa vanhu vakasungwa muzuva reprotest. Ko sei asingaendi kunobvisa vanhu vaya vaya? Kana kuri kuti zvinhu zvacho izvozvo techizviitira munhu iyeye, because munhu iyeye anoita kuti Saruwaka ataure sematauriro anoita pasocial media, obva aenda kuZimbabwe. Remember kuti Saruwaka akataura, handichazoti akataura, aitotaura zvinhu zvakawanda kuti macommanders tiripo paground, aipa update each and every time. But konosungwa vamwe vanhu, pasungwa vamwe vanhu, iye obva anzi Matrix ava kudawo kusungwa, Chidawo ava kudawo kusunga, zvobva zvatadza kuti Chidawo amusunge, obva ipapo obva anzi ndatorwa nemota ndava kudobudisiwa. Kosemu munhu iye nemhaka asingaendi kupolice station uko anobudisa vanhu vakanga vasungwa muso demonstration. Kosei Saruwaka kana ari mucomrade chaiye asina kubudza munhu wacho wakamufonera kuti shamari, mamwe macomrade edu asungwa, iwe wada ndidzokere South Africa, why usingatange wabudisa macomrade asungwa ari papolice station? Saka vana Saruwaka ishadoka CIO iyaye kuti vanhu vanotaura kuti itai zvinhu, imwe monosungwa, kana masungwa godozikamwa kuti mavoices adodzikisirwa pasi, vanhu havachadotauri, vava nekuhla, but iye unenge achingoramba achitaura kuti imwe mumutrust. Mukaramba muchitamba naSaruwaka imimi, dzimwe dzenguva muchitoda zvokusangana naye kana kuti azive kwamuri, kwamugara imimi muri majournalist ari against this regime iri kuZimbabwe, muchenjere muchasungwa. Saruwaka naGambagwe vachangoramba varipo. Remember Gambagwe uyu akadotaura kuti ini handisungwi nemunhu wekumasvingo. Mukawa uchi avhiringwa unenge aida kungodiscipliniwa iye kunzi hai discipline yekuti mufana pane pawakarasika tatisina kutuma izvi. Hakuna CIO yomuZimbabwe inotadza kubata munhu wakaita saSaruwaka. Hakuna zvakadaro. Kupolisi kunonzi kwakashanda Saruwaka. Remember kuti mapolisi akadoshafliwa zvokuti mamwe mashefu aidovako pakabviswa Mugabe nepapinda Mnangagwa, vanhu vakashafliwa zvisingaiti. Ndokusaka kusina vana Charity Charamba vaivako kudhara. Saka Saruwaka akabuda sei muZimbabwe? Anovuya pa 0.5 creative achitaura kuti inini ndakaita so, ndakazofonerwa ndikanzi tava kukuendesa, ndaitotsvaka kubuda kuti mota imire vanhu vachienda kurisesi ndichitya, asi munhu wakatondifonera handitomuzivi. Akomandiwa nani kuti amufonere? Semunhu yeye anotaura kuti akamufonera amuzivi, why asina kumupa directive yokuti haiwa kana iwe uda kuti ndibude
ndiinde kuSouth Africa, chienda unobudisa vanhu vakasungwa. Chenjerai Saruwaka vana DJ Wall. Yeah, ubabata. Chenjerai Saruwaka. Izvezvi DJ Wall imimi izvezvi DJ Wall. Munondiudza here kuti izvezvi matauriro amuri kuita imimi muchipopota na Colent aya muri kuita muchipopota aya. Mogona kuita sevanhu vasina basa, but mondiudza kuti mungaidhindisa passport 2 hand flow kana kuidhindisa rutatu pagore muchiinda Zimbabwe. Ndakatoudzwa nzi uchingosvika tikumbokutora. Saka imimi munobona sokuti zvamuri kutaura imimi muchiita imimi zvine musiyano here nezviri kuitwa naSaruwaka? Zvakangofanana. Saka Saruwaka nemhaka yachiinda uku achidzoka. Pamwe anenge ari munhu wawo, handikandi ndezveZanu-PF here zvinhu. Isi takangokambira fight dzeZanu-PF ndezvemumba mavo, saka pamwe vanenge vachizivana. Hai, because pane vamwe vanhu vakatosungwa paya, pane vamwe vanhu vasina nezvokuita neZanu-PF. Varipo vakatowanda. Ini ndakakuudzai machinda angu ndichikuudzai kuti inini as long pasina kupinda ma-human rights organization, ma-university student, ma-civil servant, nema-opposition leaders, handiendi kuma-demonstration. Ndoenda kuma-demonstration chinode because unenge ataura unenge asiri wangu. Because ini pane munhu wekuti akatotaura nezvedemonstration iniwo ndogona kutofuma ndiri kuZimbabwe. Noti kuti iye zvino zvitoti Saruwaka. Saruwaka akangoenda kuZimbabwe kunobatisa vanhu vari muZimbabwe vanotaurisa, vanotevegwa pasocial media stereki. Obva adzoka zvake. Muchenjere machinda. Ndonyaya ndaida kutaura kuti Saruwaka uyu asi pagenuine. Haasi mugenuine Saruwaka. Aiwa, ndinotenda mukoma wangu. Ndichaposta and vaSaruwaka vachazvinzwirawo. Kana vachida kuzopindura vachapindurawo, but ndinotenda zvikuru neinformation yenyu yamatipa. All right baba. Bye. Right, hanzi chiri musakasaka ngachirambe chichingozvinzwira. Nyaya dzacho dzinenge dzichingouya tichingodzifambisa dzakadaro. Hatina chatinobvisa, hatina chatinowedzera, tinongokupai mozvinzwira mega. Motaura kuti munofungei nazvo, isa comment mucomment section. Wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako pamashoko ari kutaurwa naComrade ava pamusoro paComrade Saruwaka. Yes, pakashata. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.